Pandimire pakaoma baba, paita zvidhoma zvinondipfukira baba, pandimire pakaoma Spoko chamai chiri kupfuka moto. Wakauraya kama yako. Ndakaona pandakakunamatira zuva randakaita riari ndakapuwa clear vision in the spiritual realm. Wakabonza mai. Saka iyoyo hauigone manje. Ndakanda ndachirwere ichi. Ngozi yamai vako iwe ndio iri kukupedza iwe. Wakauraire une ukama namai. Chimbobonzwa nacho chipoko cha mai vako kechitu akakakaka. Unaenda shu. Kuparigwa basaba unaenda. Saka uri kupostire ma picture. Can I ask? What do you want to prove? We know range ndenyama imwana. Izvo toziya izvo. Iyo ndo yako izvo. But uri kuisiya manje. Topa solution. Paunofa usati watomboigwa Sean Makizaya. Tangoti kudzendiswa masawe. Toti Sean Motai. Iro rakazendemera ukuzvisiya izvo. Uri muwato unotsvaga madzisekuru ako wabvisa kana kutotenga iri imba chaiyo uripe ngozi yamai ende hairipike futi mungozi yamai inonetsa mbereko. Kwa izvo zvitsapfu kana kuti zvidya kana kuti mabicep kana unoziva kana uri munhu ane chirwereka ukatanga kuonda abelo vrakuske vekata awapera kuchangosara matsvuku aya kuti tso mwana akatsvuka matsvuko.